pamusoro vedayo ndava nenyaya paitem 11 iri nhau iri item 11 case number 155 of 26 inhau yeland dispute muvillage matagarira. Nhau yakamhangarwa naMebondoro achimhangarira Ronald Tagarira panova sabhuku naWellington Muzavasi naFaraindoro naEsnat Jan. Asi mushure mekunge tanyora masamonzi aenda kwakazouya unit Ndoro achiti Mebbo haasi kukwanisa kuuya atuma inini kuti ndizomirira nyaya yacho, asi masamonzi edu akanga ayana Mebbo Ndoro. Tanga magara ndiana Takatanga Mebbo Ndoro. So unit akazoya papo. Unit akazoya chiti Mebbo haasi kukwanisa kuuya saka ndindichanga. Saka kamenga magara sei asingakwanisi kuuya kuzomira kudai. Unit mukadai. Unit Ndoro. Ndavadairevegara vaudzivika nasikunzwa vanorwara saka vanotoachira sikanjiri. saka munhu otuma munhu anorwara kuita unenge urasika njero kuti aumirire kudai kana takatonga pavanhu zvinobuda ngandozvarizini chataurwa futi pamusoro idai chazvakaita ndezvokuti ambuya Mebbo paakauya achimirira ambuya vairwara vanga vari pacritical, saka ndobva vachizovayana kudai Mebbo ari kuUK, vana vambuya vese vari kuUK, saka ambuya vaanani ndokuvatiudza handichakwanisa kukwira ndege kudzoka, ambuya ichienda munomirirai munda wenyu. Munda watotora ndewani? Ndowaambuya wauniti Ndoro. Wakambopinda ndaimamura. Ndichakumbira wauniti Ndoro usumudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura kumashure. Sumudzai makagara mochitedzera zvandakutaura kumashure. Ini unit Ndoro ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura zvichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndochiuyawo kuna Ronald Tagarira, Wellington Muzavasi, Faraindoro naEsnat Jan. Musumudza maoko enyu pamwe chete. Vandichati Ronald Tagarira pamwe munotaura mazita enyu handizvi. Ini Ronald Tagarira. Ronald gatitaure. Ini Ronald Tagarira. Tinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai maoko pasi. Takuchiuya kuna uniti Ndoro. Uniti ndokumbira kuti muzivisewo dare muchidimbu makagara pasi. Tasakisa kuti munge muchimhangarira Ronald naWellington naFarai naEsnat. Makagara ibhizo rakasimukira. Pamusoro idai tine audio yatiinayo ambuya havakwanise kutaura paiitika nyaya vairwara, saka tine audio yatiinayo yakatumirwa naMebbo, saka akakamiririra akati kana zvabvira tovhura audio yacho moinzwawo dai. Mebbo akapinda nyaya iyi nenyaya iyi mudarira waMurape yakatongwa ichinzi chii? Nyaya yakaitika ndeyekuti Mebbo akanga akamiririra ambuya pavairwara, vaive vari muhospital vachirwara. Ndati nyaya yakapinda mudare kwaMurape handiti
namebho ariya akaenda kudare kwaMurape handiti saka chazoita kuti iuye kuno kufuti chii chaitika kuti iuye kuno kumebho ari kuti haana kugutsikana nekutongo kwakaitwa kwaMurape saka azoti ambuya vauye vamumiririre nekuti ambuya zvaidzidzwe kwaMurape yakanga yatongwa ichinzi chii yakanga yanzi Esnat Jani ngauye agare kumunda imomo. Esnat Jani ndianapa vakanga vatenga munda maingo mauniti vanga vatenga munda mani mauniti taurai zviri paaudio yacho tinzwa zvatitaurai zviri paaudio yacho patari audio maiteerera here mauya nayo matomboinzwa iva kana tichitauraka munoteerera zvamanzi muita izvozvo kana mada kuita zvenyuka ndotisimukai muende panze mumboita muri panze nyaya yeaudio ikutaura kuti sezvo nyaya yakatongwa pachief Murape ambuya havasi kupaishe Murape ambuya havasi kugutsikana nendau yekuti munda uyu wakatengeswa ivo vachirwara ende vanhu vacho vakatengesa ndironi naMuzavasi naFarai. Farai ari muzukuru waUnity Ndoro ari muzukuru futi waMebho Ndoro. Roni Tagarira ari sabhuku. Uyu Muzavasi ndiye akanga ari Rand Baron. Esnat Jani vazotenga kune vanhu vatatira. Saka ambuya Unity Ndoro ari kuramba kuti munda wangu ino handina kusainira kuti utengeswe. mapepa acho ekutengeswa kwestendi ari kupa Handizive tagarira tisanangurire chii chakaitika uyu anotwa Farai Ndoro muzukuru waGogo mwana mukomana ndiyakatengesera vanonzi Esnat Jani stendi akatengesa achitiwo akapiwa nanababa vake kuti avake azotengesa kuti akwanise kuvaka asi ari kwakaingonogona ndazogona anonzwa munopedza nekuti Farai ndiyakatengesera Esnat Jani stand yakuti akanganzi avake ndikatengesa kuti awane mari yekuvaka akazonetsa nyaya ichinzi natete vake hapana kaupa stand kutengesa apa mari istendi yakatengeswa mari stendi yakatengeswa 3,500 mari yacho ikaenda mari yacho ndakatenga metro yekuvakisa nekuisa foundation nefooting nechizvese foundation yaani yangu ni yako iyoyo wanganzi adzosere mari yacho naakatadza akazobva kuti Jani hanzi imurembera wake ndiani patakapinda mudare ndatina tete iwo Mebho saka pamudare makazonzi kana muri kuda kuti pabude mumunda avo munhu akavakapedza mochimudzorera mari yavo vabude mumunda vanga vakazvadini gore ripi ndezve vanga 10 room ndavo vatopedza vautorofa vanga vautorofa ndezve pane mwedzi mishanu
ndakapinda mudare pachitaurwa naishe kudaro namambo kudaro kuti vaningirike kuti vadzorerwe mari. Saka vakanzi vadzosere mari vakati havaigoni. Hapana kuzotaurika ipapo, pakangotaura kuti vadzorere mari. Saka ini pandaitaura natete taingotaura zvekudzorera mari asi hatina kunge takaronga kuti tiri kudzorera mari panguva yacho iyo. Judgment kana vachiita vachivarega kureva kuti pane saini yekuti makatadza kudzosera mari kai. Tingatenderere hedu. Dzorera munhu mari yake shamwari. Dzorera munhu mari yake zvaakashandisa kuvaka umudzorera. Handizivi kuti inini kwamambo mauya muchida kutochinja kuti kudiya. Apa tisina kuya tete ndo vakazoti ngaishuya kunoko. Izvo zvakatonzanzi kana matadza kudzorera ngaachivaka izvo. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro zvekunzi kana matadza kudzorera mari ngaachivaka. Hakuna zvakadaro. Hakuna mutemo wakadaro. Dzorerai zvamakabhadharana nokuti zvamakatoita apa izvi zviri kunze kwemutemo izvo. Hakuna ivhu rinonzi communal land rinotengeswa. Hakuna ivhu rinonzi communal land rinotengeswa. Saka the transaction iyi it's null and void. Hapana zviripo. Hapana zviripo. Saka dzoreranai mari. Zvimwe zvese tingangoda hedu kutaura tigodii tingodyawo nguva. But izvi hazvipo izvi. This is an illegal contract yamakaita. Saka hamungauye kumutemo kuti mutemo enforce an illegal contract. Illegal contract inokanzurwa. Kuikanzura kwacho kudzorerana mari. Chete. Izvo I think mutozviziva tagarirawo zere izvo. Tinoziva izvo. Saka itaka kuti munhu adzorere mari yake. Tinotenda. Uneiko iwewe chaunacho chokudzorera munhu mari yake? Ndandine rori rangu rakabatwa kuMozambique rakauzombo. Tipe kuno rori racho titengese rori tidzorere munhu mari yake. Riri kuMozambique rakatengwa risati ratobuda. Ndinotaura kuti tiri. Saka unomupa mari yake rini? Ndinotaura kuti handikwanisi kuvimbisa nhasi kuti ndomupa pakadai. Saka ndati rini? Handamboti nhasi, ndati rini? Imariko mari yacho? Ndakaningirika ndakatambira kwati 3.5. Wirirana mafiga nano, tarisana naye sina tawa kumuwirirana mafiga. Pamusoro idari. Inini mari ndakatenga 3.5. Mari yandakazoshandisa kuvaka. Ndakashandisa inosvika iyo 19,000. Saka inini izvozvi handina pekugara. Ndo mandandichito ndo mumba mandinogara, handina pekugara izvozvi. Manzwa ndichitaura ndichiti contract yenyu yamakapinda into illegal contract. Saka ini handikwanisi kuitwasanudza, kandoitwasanudza seya. Zvokuti hamuna pekugara is besides the point. Indati contract yenyu yamakapindirana nayo na Ronald uyu. Nanzani nandoro. Nafarai. Iri kunze kwemutemo. Saka ina handina zvandokwanisa kuita kuti ndigamuchire agreement yamakapanana apa kuti iri kunze kuti ive pamutemo. Nyangwe mukati handina pekugara ina handina zvandokwanisa kuita nezvazvo. Ibasa renyu kuti muongorore kuti pandiri kuisa mari yangu apa panotenderwa here kuti ndiise mari. Ibasa rako iroro. Haungoburitsi mari 19,000 uchiisa panhu without carrying out a due diligence kuti zvandiri kuita apa izvo handisi kunyura here izvo. Kana uchitotenga land unofanira kuziva kuti land yandiri kutenga iyi yakambomira sei. Inotengeswa here land iyi? Ari kunditengesera ndiye muridzi wayo here? Ane mvumo here yekuitengesa? Zvino chekutanga kana munhu akatengesa haana mvumo yekutengesa, land yacho haitengeswi. Saka nyangwe tikaenda pamutemo upi zvawo, nyangwe tikadii, hatina nzira dzatinokwanisa kushandisa kuti tiite kuti agreement yenyu igamuchirwe zviri pamutemo. Hakuna. Nekuti ivhu racho ramakatengeserwa haritengeswi. Akakutengeserai wacho haana mvumo yekutengesa.
Saka chatongovepo chekuti mimi munoklaima mari yenyu kubva kune munhu wamakapa mari. Ndochega chandokwanisa kubatsira ichocho. Aiwa, ndazvinzwa izvo. Saka kureva kuti ndakumupwanya mudhuri uyu. Zvokuputsa zviri kwamuri. Ina ndakutumira kuenda mupazi. Ndakuudza zvamakaita zviri kunze kwemutemo. Zvekuti muchazodii nazvo zvakwamuri ndimi mwene wejira ndiye anoziva kuti iri nderekufuka iri nderekuwarira. Kana mapasarudzo yenyu yekuti ndinoanoputsa isarudzo yenyu. Asi kwete kuti mambo ndo akandituma kuti ndinoputsa. Inda kuti panhu pamakatenga hapatengeswi. Chinhu chamakavaka ipapoka muri kutambiso yeimari yenyu. Zvinokuita zviri kunze kwemutemo. I'm surprised kuti makatospenda 19,000 muchivaka panhu pamunonyatsoziva imimi kuti zvinhu hazvitenderwi zviri kunze kwemutemo izvo. Ini ndakanga ndisina kunge ndazivawo ipapo since ndandamubvunza ndikati ko iwewe munda ndewako here? Akati hongu. Tikati ngatiende tibvunze sabhuku akati hongu munda ndewake. Ambuya tati chinhu chinonzi munda hachitengeswe. Munda wacho ndewaaniko? Haana munda. Proof of ownership yevu title deed. Title deed racho moenda unoverify kakudzidza office kuti ichokwadi here chinhu chiri apa paichi. Kana yaresidential muda kutenga stand yekubudiriro kuHeathcliff kupi makutarisaka kuti zvichokwadi land kanzuru iri kuzviziva here izvi. Pane permit here apa. Pane compliance certificate here apa. Development iri pamutemo here. Mozobudisa mari izvo. Kana stand ikanzi ndeye session muenda kaukanzuru session yacho ndeani? Session ya developer here. Kana ari developer moda mapepa acho ari kupa mvumo yekuti padevelopa. Kana iri kanzuru motsvaga kakanzuru yacho yekukonfirmirai ende kuno kuiGoromonzi Rural District Council. Maifanira kuenda kuGoromonzi mobvunza kuti panhu apa ndinoda kutengeserwa apa panotengeswa here apa. Goromonzi yobva yakuti ikwete. Mwambato zvatoti hawi moto mochengeta mari yenyu zvenyu. Shamwari, tati mutaurana naambuya wako muwirirana kuti munodzorana mari rini. Mumafiga munowirirana mega. Ina handimo mazviri. Nichangu ichi ndingatongovabatsira kuinforsa kuti uvape mari yavo yakakwana ndozvega zvandokwanisa kuita. Izvi zvokuti hanzi kana watadza kuvadzorera mari ngavavake zvavo, hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Hakuna mutemo unodaro. Endai munovhura Communal Lands Act, vhurai Traditional Leadership Act. Muverenge muone kuti magariro neland yekumusha iyi inombofamba sei. Tiri kudzinzwa dziri kutenderera kunzi kwakati kwazoputswa. Handidi kuti musowa unoputsirwamo nditi mambo ndiye akandifurira akandiitisa zvinhu zvakaparadza mari yangu. Garai machengetedza iri shoma. Kuti musowa panoputswa munondivenga nekusingaperi. Zvamuri kuita zviri kunze kwemutemo hazvina kana mutemo unozvitsigira. Kunyange tikadii hazvina pazvinopinda pamutemo. Chingoripo chete. Mutemo kana wauya unouya uchiputsa. Musaone kuwanda kwevanhu machina mhora mudombo zvavo mukati heye kuwanda kwevanhu saka hadziputswe. Muri kuzvinyepera. Mutemo kana wauya hautarise zvese izvozvo. Mutemo wakatwasanuka so. Mutemo haurerekere kumunhu. Wakamira ndipapo. Enda tsunzara zvemutemo wanezuro. Mutemo 1983 wakadzikwa mutemo. Ende ukuramba uchingodzokororwa uchiudzwa. Muchinzwa masabhuku deals. Vachikunyeperana tagarira vanenge vada mari dzekuti vadhakwe. Mari nemiedzo kamari airambo. Pakuzoidzorera ndopamakakudzwa kuti tsvake yangu yakafira kuMozambique. Asi pamai mutambiza aitambira achimhanya chaizvo. Shamwari udza tsvake yako titengese tipewa mamai mari yavo. Yeah, nditotsa kuti idzoke. Tati rini? Ngatokwana nemadheti pana vatoone progress. Ndofanira kuona kusvika September yo ndinda nesolution. Muri kuwirirana zvaari kutaura? Kwete.
handisi kuwirirana nazvo nokuti handina pekutogara. Saka ndichiti akandikasika kundipawo mari yangu ndinoonawo zvekuti ndowanawo pekugara. Saka September, nokuti nyaya iyi yakatobva muna November, muna September. So ndiri kutochengetwawo izvozvo kubva September iyeyi. So pakundichengetwa kuti aiwa mazuva awanda mamuchiti mupinda mupameni mogara. Saka handina pekugara kandi September zvorati kunosvika kuti mwezi kubva September kusvika mwezi September. Taura mazuva ari padhuze nemwana. July wedu anopera nani? Tingatenderera. So 31 July, I need to see something. Chatanga kuitwa nyaya kudzoka mumareka. Ndikupa June, 31 July ndoda pano ndopa unonza zvozvo. Mafiga atiri kutaura nezvawo imari. Iwe. Pane zvandakubvunza. Tutaura zvemafiga zemari, ndatimukwirira muri waviri, the figure. Kutsvagira mari yestand zvamani kutsvagira Pana pakavakwa chiye zvinezvo? Yakapera? Saka kana yakapera sei muri kugara kukumbira? Inini pandanda kuti ndichipinde ndigare ndopakabva pauya nyaya kudaro vashe rooms dzakaiswa roof yakaiswa madhoo mawindo zvese tagarira panei panapo dzakapera dzakarufwa mamasaidi zvasara yada unoita totya kuma 60% pakupedza kuti ichikomplitwa. ende munokalkuleterana na the cost yemabuilding materials mozouya tosainirana munowirirana the cost 3.5 iyoyi it's given ine bepa rayo. Zvimwe zvacho endai munowirirana mega muonesana mabuilding materials aripo mowirirana monyorerana pasi mouya nebepa renyu pano munoperera mapepa zenyu ari 3 macopies toisa 3.5 cost yestand building materials mari yakati payment plan yacho bonyora payment plan yacho pakati uchapa mari yakati pakati mari yakati pakati mari yakati uchapedza apa wobva wasaina iwewe wacho zita rako avo wosaina pavo wesa witness sabhuku wenyu muzouya nacho kwamambo. Enda munowirirana ndowana pepa riri neti enda munozviita nhasi zvinhu izvi ngazviitwe nhasi modrafta agreement yenyu yekudzorerana mari musi wemonday moya mondipa 3 macopies emaagreement amakasaina 1 copy inosara kwamambo 1 copy kwauri iwewe 1 copy kuna ambuya ava havana mhosva dzorerwai ivhu renyu rakakwana sezvo ranga riri ndapedza musi wemonday unoya neagreement yenyu muno. Sorry, ndakamba ndonetsa. Sorry. Ndiende ndakabuta. Vanhu ava vari vatatu vese vakanga vari pamwe chete. Saka inini ndichikumbirawo kuti vese vari vatatu vondidzorera mari yangu pamwe chete. Tagarira? Ndosaka vakasungiswa vese vari vatatu. Mambo. Unzwa zvotaura izvi? Zviri kureva kwauri zvino? Nyaya yachona iri pane Farai nemhuri yake ndovane nyaya. Farai nani? Farai nemhuri yekumba kwavo. Achidzi mhuri yekumba kwavo Farai nani? Iye nababa vake vakamupa stage aiwa totaura zvemari yakatambirwa iyi. Mari yakatambirwa iyi. Hanzi murimo mese muri vatatu. Nekuti ini ndakatoona chokwadi here sabhuku vakange varipo musavazi zvakare ndosaka vasungiswa vese vari vatatu kudai. Saka ndiri kuti inini ndachikumbira kuti agreement tiite vari vese vari vatatu. Itai mazita avo ese ari matatu. Tagarira ndokudzinga nazvo izvi. Ndokudzinga. apa chawazangu uzandaura ndati ndokudzinga kuti apa pawati tiiswe tiri vatatu tese takadya mari yavo. Ndakatobvunza sabhuku vakatondirejesta
mushure monge ndabvunza kuti ichokwadi here mwana akapiwa nzvimbo vakati hongu. Ndikati noti handikuita zvisina sabhuku, vakati ondirejesa ndisiitire kuhormonzi ndinaro randakarejisitwa nasabhuku. Muzavasi akasaina mapepa ari papo panikatosainwa namuzavasi. Saka ndiri kuti inini ndandichikumbirawo dare kuti chivese vari vatatu vabatsirane vandivhurire mari yavo. Handokuzvinzwa here? Handi wakanyora munhu mubhuku uchiti zvamuri kuita zviri pamutemo? Pamusoro dare inini kuwanyora mubhuku ndakanyorera mubhuku kuti vamumusha mangu. Vamumusha mangu iwewe basa rako nderei rawarisa bhuku? Ndikasiya munhu achigara musha asina kunyorwa ndinge ndinenge chitopara mhosva asi kunyora munhu asingafaniri kupinda mumusa mako haisi mhosva. kuti ndivati ndakavapasisa kuti farende pake farende pakatengesera navo angati uri genuine achitoitawo zvaita anga ari genuine yato ndakatopandukirwa navanhu vepfumba panyaya dzake vamuzavazi ndakavabvunza inini bvunzai vamuzavazi kuti vakanzwana ndichifara kutengesa muzavazi iwo wakaitei apa iwo? Shangu ini ndakaudzwa nasabhuku pakugara kwavo kweukama ndibaba nemwana farai uvi nasabhuku ndibaba nemwana zvekumba pakugarisana vakati mwana wangu apiwa nzvimbo nana baba vake arikuda kuvaka saka kuti avake arikuda mari foundation yanga achiti ndakachera iyo ndo mari yaakapuwa nani saka iwo wakaitei pano apa iwo? ini ndakasanganisa farai na ambuya ndobva wapiwawo yako mari? aisandotorazi newe farai ndizvo iro? nekuti apapa inini yandakatambira inini i3000 imwe yacho yakaenda imwe yacho dai nezvo newe apa pane zvikunyadzera. Imwe yacho yakaenda kupi? Ndakapa vapi? Havana zita? amuzavazi Wakamupa mari muzavazi? and 500 ndio yakaenda kwavari. 500 yakaenda na muzavazi? Kuye kuti 100 nemakai? andira kunosvika wandipa 5 more kwe pamusoro ida inini ndakati kutsvaga pekugara ndokubva ndaona muzavazi akati aiwa inini wetagarira wakapiwa mari ya pamusoro ida shomunyaya ikoka kwakatengeswa masitendi matatu haisi stendi imwe chete yangopinda mudare nhasi pane masitendi matatu akatengeswa ndopane maviri ainzinanga ishimurapi ava ngasitovatenga ngavachimira saka inyaya itoripo futi yemastendi maviri ayo iyi ndeyechitatu yakavakwe ndati wakapiwa mari ndobvunza ndakubvunza ndakubvunza nhamba yemastendi akatengeswa ndati wakapiwa mari inini ndakatambidzwa inini furani yandikaita panyaya inini ndangopa nhamba kune ava kuti bvunza wako wacho wakapiwa mari aina ndasimboda kukakama izvo wakapiwa mari aina handina mari yandakapiwa nayo ndizvo iri ndoro aiwa ndabudisa 500 wabvisa 500 tichienda kunani kuna tagarira kuna Ronald aina handina mari yandakazvira handina mari yandakapiwa enda munokwantifya cost yebuilding material yakashanda ipapo munyorere mazita enyese ari matatu muripe ipapo mwese muita agreement munhu anodzorera chikamu chimari yake yaakadya ipapo then izvi zvebuilding material mowererana kuti muchaibva muri kuidzorera sei mari iyo because ndimi makainfluenza munhu kuti aspende mari panhu pamukuziva mega kuti musikanzwa yatakaita apa then isusu nditoswa mari odyira nguva muchiswera muchititi gadzirisai zvinake ani manje chinonaka chiipapa makatengesa ivhu risingatengeswi endai manje ndikuda agreement yangu panapa kwauri iwewo tagarira ita fotokopi yachini izvo kana ndichitaura dai mufunga pavanikuita zvokutamba sekai gore rino hariperi pane vamwe vanenge vapinda mukati harisi kupera gore rino mufunga kuti tikuita zvokutamba kana titora nyeyevo totanga imimi masabhuku wacho ndimi muri kuinfluenza kuti zvinhu zviitwe izvi itai kuti vasainawo ini pangu ndapedza ndoda kopi yeagreement iyo yese usadzvanyirire panhu pakadzvanyapo ndikiri mande kuseni mazwere office mande kuseni agreement ndikuida
signature agreement yenyu kana yauya kana ndadhira ndopa munozotora